Masquera saying Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nas Mure Zimbabwe, takuigira inyaya the blue movement ya Cyclone Chamisa irikunzi zakari Cyclone Chamisa iri kufamba around the country ichipushwa na Amos Chibaya pamwe chete na Gift Costello Siziva. They are pushing for meetings preparation ye launch ye new party ya Cyclone Chamisa iyo irikunzi kuda kufungwa mushure mekunge Cyclone Chamisa vakakuita bato triple C nasi this blue movement ya vanga vari kumasvingo ndafunga murungona ma videos ayarapo vavhizitira Masvingo province vane nguva vachitenderera around the country. Ndafunga takamboona ma videos this movement yakatangira ku Manicaland province, from Manicaland vakapinda Harare province, from Harare province vakafamba vakapinda ku Midlands ku Gweru, from Gweru vakaenda Matebeleland. So now vava ku Masvingo province vakapfura zvakare nekuzumba marambapungwe uko kwanga kwakazara inova yo stronghold yeZanu PF asi vakakwanisa kuwana ma supporters in that area. So right now tarikwatikuita this blue movement yapinda mu Masvingo province muri Zimbabwe. Ndafunga muri kungona apo kwakusina kumira mushe ku Masvingo vanhu vanga vakazara. These are only meetings vari kutaura ivo vachiita vasati vatanga ma rallies avo muri Zimbabwe. Vaustalosis vabuda vachitenda the people of Masvingo ne attendance yavo muri Zimbabwe in this area ye Masvingo. Ndafunga kwakazara murungona kwakune ma ages akati siyane muri Zimbabwe. Pane ma videos atakuigirai muri Zimbabwe kuti muone mobva matudza zvamurufunga pamusoro pe zvachiitika kuMasvingo mu comment section muri Zimbabwe. Cyclone Chamisa haasi kumira, ari kutenderera nyika yese achipusha his blue movement muri Zimbabwe. Onai ma videos aya mwa matudza zvamurufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section. Yes,
Masvingo ndofunga mangozvionera muri Zimbabwe ndo zvachiitika kumasvingo izvi vanogumira ipapo vana vaMusicibaya vabva vavhizitirawo zvakare mavillages ane vanhu vakadzingwa muri Zimbabwe vanavanhu vakadzingwa vachidzingwa paminda yavo pamwe chete nekupazirwa dzimba muri Zimbabwe vaMusicibaya vabuda vachitaura nevanhu ava panika short video kataka kuvigai vaMusicibaya vachitaura nevanhu ava. Inzwai moto zvamuri kufunga mucomment section. Vamangurina Binga, Vanamkoma Prince Beko Swanda, Ima MP Avakulima, and Honorable Maplanga, Ima MP Avakuna Gutu, Wana Honorable Maskanda, Tina MPU, Masvingo Eben, Baba, Amuri Varapa, Rio Masvingo Eben, Nanamai Matara, Neva Vaitawachama MP Futiwa, Nanamai Matungaizo, the MP Shatare, Maichakabuda, Mudzima Chakabuda Vaya, Kubeta Mayor Masvingo Ziva, Ziva. Maichakabuda and I'm all the way from Mutare.